moyo unofawa touya kuna Jesu mponesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu ora pawa kaneta zakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zakana kakuwayo nguwaye kuna mata tenzi oswenera anetsiti kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo nguva yekuna mata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo panguva yemnamato tinomusimbira zvikomborerwa zvese tinozviwana mukusimbira iye hakuna namuto ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Ngatienderere mberi nenhaurwa yedu ine chekuita nerutendo. Nhasi toda kutarisa pavhesi ya5 ya vaHebheru 11. Kutenda kwaEnoki. Regai tiverenge vhesi ya5
pamwe chete. Tisati taverenga timboona mata. Ishe tizarurewo pfungwa potoverenga soko renyu, ngarireve chinhu mukati meupenyu hwedu muzita raJesu tanamata, amen. Kutenda kwaEnoki. Nekutenda Enoki akatorwa kuti arege kuona rufu, akasaonekwa nokuti Mwari akanga amutora. Nokuti asati atorwa akapupurirwa kuti akanga achifadza Mwari. Kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza, nokuti anouya kuna Mwari anofanira kutenda kuti iye aripo, uye kuti anopa vanomutsvaka mubayiro wavo, amen. Kuno akambofamba nesu mukati mezvirongwa zvino zvine chekuita nerutendo. Takatarisa kuti rutendo rune zvinhu zvitatu zvinokosha mukati mazvo. Chekutanga, believing. Chechipiri, doing. This is the will yako yaunoita. And then chechitatu, worship, kushumira Mwari. This is your heart, entrusting your heart to God. Saka muchaona kuti pavanhu vese vari kutaurwa, kusanganisira Abhero watakataura panguva yapfuura patataura pamusoro pekutenda kwaAbhero, akave nebelief yekuti Mwari zvaataura ndo zvandinoita uye zviri zvechokwadi. And then number 2, akazviita. Haana kungobhilivha kuti zvakanaka akagara. Pane vanhu vakawanda vanobhilivha kuti ichi ichokwadi but they don't do. But Abhero akabhilivha, akaita. But then lastly but not least, he worshipped God. Akashumira Mwari. Saka toda kuona umwe murume panapa anonzi Enoch. Enoch ane vanhu vatatu vanotaura nezvake. Vamwe vacho tunowana kuna Genesis, indai neni ikoko. Vamwe vacho tunowana kuna Jude inongoene chapter imwe chete. Genesis chapter 5, ndikakasika kuiwana timbotaura pamusoro paEnoch. Anotaugwa panapa. Enoch ari pavhesi ya 18. Alright? Jared wakagara makore ane 162 akabereka Enoch. Shure kwokuberekwa kwaEnoch, Jared akagara makore ana 900 akabereka vanakomana nevanasikana. Mazuva ose aJared akanga ari makore ana 162 akafa. Enoch wakagara makore 65 akabereka Metusela. Shure kwokuberekwa kwaMetusela, Enoch wakafamba naMwari, amen. Makore ana 300 akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aEnoch akanga ari makore ana 365. Enoch akafamba naMwari. Manzwa here kuti kufamba naMwari kuri kudzokorogwa. Enoch akafamba naMwari akasazovapo nokuti Mwari wakamutora. Mauna kuti vaHebheru panapa ari kuvhomora pana Genesis chaipo. Regai timboenda futi kune zvimwe zvakaitwa naEnoch kuna Jude. Is it 14? Right? Jude 14. Enoch wechinomwe kubva kuna Adamu. Inobva yatizisa kuti akanga ari padhuze naAdamu. Wechi7 wakaprofitira ivava achiti, tarirai Ishe anovuya navatsvene vake vane zviuru zvamazana kuti atonge vose nekurova vose vasingadi Mwari pamusoro pamazuva mabasa avo ose ekusada Mwari avakaita nekusada kwavo Mwari, napamusoro pamashoko ose makukutu akataurwa navatadzi vasingadi Mwari. Enoch haasi murume wekutamba naye. Bhaibheri soko raMwari tizivisa kuti murume akanga ane rutendo. Ende mamunzwa kuti murume uyu akafamba naMwari. Haanangofamba naMwari chete, but akafamba naMwari zvakadaro zvokuti ari kufamba naMwari. Ndiye munhu wega watingataura nezvake akafamba naMwari ende achiri kufamba naMwari even pazuva ranhasi. Manzwa kuti panapa Enoch haana kuona rufu asi akaona Mwari. Zviri kuna Enoch hakusi kungoona Mwari nekufamba naMwari chete, but kutogara naMwari wacho. Mukaverenga muna Patriarchs and Prophets pamusoro paEnoch, inotsanangura kuti Enoch pfungwa dzake dzakanga dzakangotarisa kudenga. He was focused on heaven.
pfungwa dzake dzadzisinei nezvepanapa. Kana dei waimubvunza kuti maswera sei mukoma Enoch, kana wanga uri munun'una wake, anobva taswera kudenga, ozoti taswera maswerawo. Pfungwa dzake dzadziri dzekudenga. Anga asingafokasi pazvinhu zvino zvokuti denga rakaona kuti munhu uyu tiri kutomuabhyusa. Kugara panyika hapachagarike nekuti mutumbi uri panyika but pfungwa dziri kuno. Mamunzwa here achitaura kuna Judhi kuti iye Ishe uyu ndakamuona akaparadza. Ende ari kutaugwa kuti ari kubva atotaura zvakataugwa even nemukomana uyu nazvakazarugwa 1:7 ndi John. Tarire anouya nemakore, meso ose achamuona. Enoch anotaura zvimwe anotizvo pavhesi ya14 wakaprofita, he was a prophet, achiti tarirai Ishe anouya nevatsvene vake. Are these not the same words? Anouya nemakore, uye anouya nevatsvene vake zviuru zvamazana. Makore ndo zviuru zvamazana. Saka ari kubva ataura kuti anouya kuzoitei. As we speak, gentlemen and ladies, sangano dzvene raMwari, vanhu vaJehovha, tine umwe wedu akafamba pano panyika, akanofamba kudenga, ari kufambamo nanhasi. Zvinoreva kuti rimwe ramazuva idzodzi dzedu idzi dzatofamba nadzo idzi tichanofambawo nadzo, chitsika ndarama, nokuti aripo akatsika pano, ari kutsika ikoko kudenga. Enoch akafamba naMwari. Rega tipinde pane imwe pfungwa inokosha iri kutaurwa neshoko raMwari panapa. Enoch akatorwa, you see now, akarega kuona rufu, akasaonekwa. Ndoda kuti mubate pfungwa munyore gori kutaurwa panapa. Zvoreva kuti Enoch akatombotsvagwa. You see now, akatombotsvagwa. Musi waakashayikwa, vanhu vakatenderera vachimutsvaga. Muri kuno ndo baba Metusela ka. Kureva kuti mudzimai wake mai Metusela vakatosara pano iri chirikadzi. Kwete kuti murume akamuramba kana kuti akafirwa, asi kuti murume akaenda kudenga. Dei vaibvunziwa vanoti Enoch akaenda kudenga, haasi pano, zvokuti pfungwa dzavo dzaiti Mwari ndibatsirewo ndiraramewo, kana ndichifa ndoda kuzosangana nemurume wangu kudenga. Zvatotiburitsira pachena kuti munogona kubereka vana Metusela mese, but umwe oenda umwe osara. Hazvinei kuti mese munovata pamubhedha umwe, mese makaroorana, muri nyama imwe, panyaya yerutendo, umwe anogona kuinda umwe agosara. Mai Metusela vakasara vachisusudzira mwana, vakasara vachiyamisa mwana, baba vaenda. Of course vakabereka vamwe vanasikana nevanakomana. Ndikubva ndatoona mhuri yaEnoch panapa, pavanoita muna matomanheru, vachiimba nziyo dzemanheru kuti apo pedza tibata, tinotondera kuti kuchanaka. Pfungwa yavo rekuti zvichanaka pachasangana nadhedhi mukati medenga. Rega titaure newe even panguva ino kuti even dhedhi vakashaya, vakarikwa, vakafa, whether vakafa nekensa, vakafa neCovid-19, kana vakafa vambofamba naMwari. Maone here kuti Enoch ari kutaurwa makore akafamba nawo, achifamba naJehovha. Ndoda kubvunzai kuti kufamba naMwari kuita sei? Kana murume wako akafamba naMwari akusvika achifa, hwamanda icharira, achakutsvaka parumuko. Uchawanikwa here une vana vakakwana, kana kuti vamwana vanenge vasipo? Ndo mubvunzo unogara uchindirwadza iwe kuti zvichamira sei? Vamwe vanhu vachachema zvinotyisa because vachangonosangana nemurume pasina kana mwana, vana vese vari mugehena. Vamwe vachanosangana nadhedhi, mai vasipo, nevanun'una nehazvadzi. Umwe achanosangana nasekuru, achingoona kuti ava ndisekuru vangu, but mbuya havapo nevamwe. Enoch akafamba naMwari. In other words, kufamba naMwari panapa zvotaridza pachena kuti ipfungwa. Hakusi kuti vaifamba kuti dhore vachifamba panyika kuti Mwari apa inokara. Paaenda kumunda akanga ana Mwari. Paakanga achiita anything, pfungwa dzake dzadziri focused pana Jehovha. This is why the Bible says, namatai nguva dzese, pray without ceasing. Zvoreva kuti be in the framework of prayer always. Pese paunenge uri uchitsvaira, famba naMwari. Uri mubhodroom uchicheya musangano, famba naMwari. Pese paunenge, hapana pamufanira kumbosiya Mwari pasaidi wozoti ndichazoti ndoti. Mwari anofambwa naye pese pese.
regai nditi aifamba neumwe ndiani Enoch naMwari? Ndiani anogona kufamba? Zvoreva kuti Enoch akafambiswa naJehovha kuti agone kufamba mutsoka dzaJehovha. Saka muchiona kuti kufamba naMwari kufambirana nemafambiro anoita Jehovha mukati mekurarama kwatinoita. And then the Bible says iye Enoch haana kuzoonekwa, zvotaridza kuti akatorwa naMwari. Pfungwa yekuonekwa inotaridza kuti vanhu vachaenda kudenga vachatoonekwa kuti pano havapo, hapana imwe pisi ichasara pano, hapana chaEnoch pano panyika. Enoch akaenda wese kudenga. Kana takuenda kudenga taponeswa, hapana chatinosiya pano chiri chedu. Tichaenda zvekuonekwa nekushayikwa pano. Toonekwa kudenga, pano toshayikwa. Zvoreva kuti kana mukatonotsvaka Enoch kudenga munonomuwana. Pane imwe nzvimbo Ellen White anotsanangura kuti ndakasvika kune rimwe denga rechinomwe ndikanoona Enoch ariko, ndikamubvunza kuti kuno kwakanaka kudai unogara kuno? Rikanzi aiwa ndopota njishanya kuno anotenda pamusoro pemuprofitakadzi Ellen White. Saka muchiona kuti Enoch akashayikwa pano akawanikwa ikoko. Ndoda kutaura newe kuti iwe uchashayikwa kupi? Pane vamwe vanhu vari kutoshayikwa pano ivo vari panapa, kureva kuti musociety haumbozikamwi. Zvoreva kuti kana vachitaura pamusoro pevanhu vane zvinhu zvavo haupo, unoshayikwa. Vakataura pamusoro pevanhu vakadzidza haupo. Pataugwa pamusoro pevanhu vari kunakigwa nemuchato haupo. Kudenga uchashayikwa futi. Vanhu vaMwari, ngatishayikwei pano hongu, but tirege kunoshayikwa kudenga. Enoch akashayikwa pano panyaya dzakaitika pano panyika. Ndopaunobva waongoona kuti denga nenyika zvakatosiyana. Zvakasiyana nekure. Muchiti mudzimai waEnoch aitambudzika, Enoch ari kudenga. Handisi kureva kuti aitambudzika, ndikureva kungoti Enoch aisamborongawo umwe musi kuti angouyawo ombosiyirawo mudzimai wake muti woupenyu uri kudenga, but mukadzi wake akafa nevana. Zvoreva kuti kana tichinge taparadzana, umwe munhu asisipo hagoni kuzouya kuno kuzotibatsira, wedha ari kudenga kana ari mumakuva hagoni kubatsira ari kuno. Enoch akafamba naMwari zvekuti Mwari wakamubvisa pano akaenda naye kwakune pfungwa dzake. Kana pfungwa dzedu dzichiri panapa ticharamba tiri pano, asi kana pfungwa dzedu dzabva pano taakufunga zvedenga tichabviswa pano. I remember pfungwa ichitaurwa naEllen White achitsanangura kuti kana character yaMwari yakuitwa reflected in us, then Christ will come to claim his own. Kana unhu hwaMwari, which is the mind of God, ichinge yave our mind, zvinoreva kuti pano hapachagarika. Chinoita kuti tipafarire panapa imind, pfungwa dzedu ndodzichiri panapa. Unoziva madays andakatanga kuya kutaundi, ndichiudza kuti ndiri kuenda kutaundi, handina kuvata vanhu vamwe, handida kukutaurira, handina kuvata. Isa handina kuya nemotokari kaisi, takaya nemabhazi kaisi. Bhazi raiuya muswere rinosimuka kumusha, kwarinosimuka kuma 4 am richisvika kunoku kuma 4 pm kuHarare, uchifamba nebhazi muswere, because rinoti rikasvika pamagirosa rombopaka, madhiraivha nemakondakta omborla sadza. Ndo bhazi randakaya naro. Ini ndakaita zvokuuya kuno, vamwe makagara muri muno, but musi wandaiuya kuno handina kuvata vanhu vaMwari, handiri kukunyeperai. Ndaingonzwa bhazi richiita songe rasvika, richingovhumuka. Ndakavata ndakatogeza, handina kugeza kuseni, ndakavata ndakageza. And it's funny enough, hope dzandairota ndichibigwa kumbare, because ndakaudzwa kuti moburukira kumbare, saka ndaitoona ndichibigwa. Kana pfungwa dzako dzabatikana nedenga, Teresa, kana pfungwa dzako dzichifunga pamusoro pedenga, hauvati, hadziuyi. Handingaroti pamusoro penyika ino, ini ndichienda kunyika yakadaro. Ukaona denga usingariwonika, vanhu vaMwari, rega ndikutaurire, imwe secret ichaita kuti usaende kudenga, kusariona uri pano. Ukaona usingariwonika, hauripindi. Hakuna munhu achapinda denga asingamboriroti. Kuti uwane mari ndonge uchifunga. Kana usinei nayo, haugoni kuchata usingafungi nyaya yemuchato, usingafungi nezvemusikana iyeye. Moment yatinofokasa pazvinhu zvekudenga, pfungwa dzedu dzinenge dzave ikoko. So God
will come and claim his own. The Bible says haana kuti arege kuona rufu. This is another important concept ine chekuita nerutendo rwaEnoch. Kuti Enoch akabviswa pano asina kuvigwa pano, kureva kuti varipo vachabviswa pano vachindwa nawo kudenga vasina kumbovigwa pano. Ndo vakaonekwa naPauro anoti, ndinokuudzai chakavanzika, hatingavatutese asi chashandurwa sekubwaira kweziso, nokuti hwamanda icharira. Ndozvaita kugwa panapa. Enoch akashandurwa, muviri wake unoora ukapiwa muviri usingaori, haana kuvigwa. Kana pane vanhu vaifungidzira kuti Enoch chamuviga haachafa hake, vakasara vakangobata mafoshoro namapiki. Nanhasi mafoshoro namapiki ariko havana kumborichera raEnoch. Enoch unofanira nevamwe varume nemadzimai ari pano vachawanikwa naJesu vari vapenyu, vachabvisiwa pano panyika vachiinda mukati memazambara. Great Controversy, page 630, inotsanangura mashoko aya kuti avo vanotsungira kusvika pakuguma vachainda mumapako vachihwanda nyaya yekushupwa nekutambudzwa naSatani nekuda kwekutenda kuna Jesu kuburikidza nechikara nemufananidzo wacho. Vachapinda mumapako, vamwe vachainda mumajere, but kunonzi ipapo vari mukati memakomo vachavingwa kuti vabayiwe, but kunonzi ndakaona mabakatwa nemiseve zvichiita semashanga vachidzivirikwa naMwari. Kana Ellen White akaona mashanga pamiseve nemapfumo, how much more mazuva ano efuti vachadzikoka futi AK-47, but pavachairidza nekubata trigger ichaburitsa utsi, hapana chinobudapo. Ammunition dzavo dzese dzichadonhera padhuze, dzimwe dzichavakava dzichibuda nekumasure. Why? Mwari anenge achiprotecta vake. Vese vanomira naMwari panguva yakaoma neparima vachazoona chiedza chichibva kumabvazuva chakaita sechanza chidoko chichikura slowly. Ipapo vachazonzwa day and hour apo Jesu achauya kuzodzikinura vake. Saka Enoch akafamba naMwari. Enoch akatorwa akaendwa naye kudenga asina kuona rufu, akasazoonekwa. Ndo pfungwa inotevera, nokuti Mwari akanga amutora. Ndoda kuti mubate pfungwa dziri kutaurwa panapa. Zvokubva zvaburitsa pachena kuti Enoch wakatoinda kudenga, because pfungwa yekutorwa nekushayikwa kwake iri kuramba ichizokororwa. Nokuti asati atorwa, ndo pane nyaya ipapa. Hongu kudenga toda kuinda, hongu toda kuponeswa, but tisati tainda pane upenyu hwokurarama pano. Haungoerekani wainda unorarama pano. Tona vanhu vanoda kuinda stereki vachingutaura zvekuinda, but hakuendeki kana usina kurarama pano. Pano ndo panotangira kuenda. Pano kunonzi akapupurirwa kuti akanga afadza Mwari. Hey, haana kufadza Methusela, haana kufadza mai Methusela nemai vevana, akafadza Mwari. Vazhinji vedu tiri kufadza nyika, tofadza vanhu, just but not pleasing God. Akafadza Mwari. Nokuti anouya kuna Mwari, Teresa, anofanira kutenda kuti iye aripo. Ndo yandatauraga believing, you see now, and then doing. Shoko raMwari roti anofanira kutenda kuti uye kuti anopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Maona issue worship, mubayiro unopiwa kune vanhu vanotsvaka Mwari. What does that mean, kutsvaka Mwari? Tsvakai Jehovha achawanikwa. In other words, crave for God. Iva nenzara nenyota yekururama. Zvaune nzara yemucheno, ingotransfer zhara iyoyo uise kunyaya yekunamata. Kuti unoti handingabudi mumba ndine outfit isingamechi isina kuainiwa. Usabude mumba une moyo wakaunyana usina kuainiwa neaini yekudenga inodziya neropa raJesu. Saka shoko raMwari panapa kuti there is a believing, there is a doing, there is a worship yakaonekwa pana Enoch achishumira Mwari every day of his life. Akanga achirarama akafokasa pana Jehovha. Shoko raMwari rotizivisa kuti murume uyu akafadza Mwari. Verse 6 inotipa yatingati isusu a statement inobatsira vanhu vari kuda kuzoinda kudenga, iri kuti kana kusina kutenda hazvibviri
kufadza Mwari. What does that mean? Munyori panapa ari kutamba nemazwi, ndokutapira kunoita shoko. Manzwa here kuti Mwari akaita sei paakafadzwa naye. Nokuti asati atorwa, akapupurirwa kuti akanga achifadza Mwari. Animazvonaka. And then yobva yati kana kusina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Zvotaridza kuti Enoch akanga ane rutendo akafadza Mwari. Enoch akanga ane rutendo akafadza Mwari, akasaonekwa, akaendiwa naye kudenga. Saka isusu kuti tigozoinda kudenga tofanirwa kuve nerutendo, tofadza Mwari, then tozoinda kudenga. Ndotsoro iri pa muri kuona inonzi modus operandi, kureva kuti uronga hwokuponeswa. Munyori ari kutonzvenga zvake panapa. Munyori angadai akangoti kana kusina kutenda hauendi kudenga. Because nyaya yekufadza Mwari panapa iri kubuditsa pachena kuti kana Mwari afara haakuregi uri pano, unoenda kudenga. Of course hatindi 1-1. This time shoko ramatadza kuti hwamanda icharira, vanhu vese vachatorwa kamwe toenda kudenga. But panapa kwanzi panapa iye akaita sei? Iye achiri panyika anopa vanotsvaka mubayiro wavo, vanomutsvaka mubayiro wavo. Maybe ndipedzisire kuna Judhi uya tigonamata. Pane mashoko andoda ipapa anotaridza kuti nyaya yerutendo haisiyani nemashoko iwawa. 14 yaJudhi, maybe toverenga 15 naika, kuti atonge vose nokurova vose vasingadi Mwari. Mapaonaka, vanhu vasingadi Mwari vachatongwa pamusoro pamabasa avo ose ekusada Mwari. Murubva maona kuti Enoch akanzi naMwari anofadza Mwari nekuda kwemabasa ake akanga achiita. Saka mabasa atinoita doingka ndo anotaridza kuti tinofadza Mwari kana kuti hatifadzi Mwari. Mapanzwa here kuti ari kuti kudii panapa? Kwanze uye napamusoro pamashoko ose makukutu akataurwa navatadzi vasingadi Mwari. Maona imwe pfungwa manje yedefinition yevanhu vasingadi Mwari. Vatadzi vanhu vapi? Vadariki vemirayiro. Saka Enoch was a law observer. He was obedient. Saka vese vane rutendo vachaonekwa vachiteerera Mwari, vachaonekwa vachichengeta mutemo Mwari, kwete kuti vaponeswe, but vari kuchengetera kuti vari kufamba naMwari. Teeresewo naMwari. Ukaona uchitanga kuda kuchengeta murayiro wemunhu wasingafambi naye, warashika. Chekutanga famba wozochengeta. Actually hapana vanhu vanofamba naMwari vasingachengeti murayiro, because wese angofamba naMwari anotochengeta chete. Ungatadza kuchengeta sei murayiro iwe uchifamba nemuchengeti nemuiti wemurayiro? Hazvibviri. So usanamatire kuchengeta murayiro, namatira kufamba naMwari. Vanganiko vanoti Pastor, hai ndoda kufamba naMwari, ndaneta kufamba navanhu, ndaneta kufamba naBhudhi, ndaneta kufamba natsisi, ndaneta kufamba even neshamwari dzangu, ndinofamba nemotokari, ndofamba nemabhazi, ndofamba nendege, ndoda kumbofamba naMwari. Kutaura chokwadi. Ende inzwa vanhu vaMwari, ndimboti pengei nai, regai ndimboti pengei. Hapana, denga harina kuvharwa kuti vanenge vafamba naye Mwari anogona kuvatora akaenda navo. Nyangwe asati aya kechipiri. Mondikorektawo matheologians. Enoch zvaakanzi akafamba naMwari akatorwa akaenda naye, Mwari akabva ati handichatori vamwe here. Indongofunga kuti anogona ngotora futi vamwe akaenda navo asati auya kechipiri kuzotora vanhu. Zvinoreva kuti kana ukanamata Mwari unoda kumbofamba nemi, ndimbonoona Bhudhi Enoch vanhu vasati vauya, ndifambiseiwo mushoka dzaEnoch ndigonosangana nemi kudenga. Jehovha vanogona kukufambisa dakara vapinda newo mazambara. Chishuwo changu chaicho hachisi chekuti tingoenda kuna Enoch yezvino, but even panodzoka Jesu tofanirwa kuponeswa tafamba naMwari. Vangana kuti ndoda kufamba naMwari, handi kufamba nevanhu. Wakafamba nevanhu vakawanda but vakakuvhiringidza. Umwe akafamba neshamwari dzake dzikamutaura kusocial media. Umwe akafamba nabhosi but vakavhiringidzwa, vakadakara vakudana nabhosi. Umwe akafamba nemotokari vakasasvika nzendo dzavo. Yaimhanya chaizvo kunzi handinga anofamba. Moment ukafamba naJehovha unosvika. Vese vanofamba naMwari havagumiri pano. Kunyange rufu hagutitori kugatichengeta mubwiro. Kana tafamba naMwari, Mwari uchatimutsa kubva mumakuva. Ndiye munhu wokufamba nayo. Imbomira kufamba nevavese ava. Famba naJehovha.
vanofamba naJehovha handingafambi ndega, tiri kuvhuvhuta, mhepo yasimuka, bvumai ndifambe nemi sezvakaita Enoki. Mubate ruoko rwangu ndifanane nemi. Ndomuimbi anoti, tenzi, bvumai ndifambe. Jehovha abvuma. Ayu iwe pachako uri kubvuma here kufamba naJehovha? Ishe toda kufamba nemi. Taita kajerasi baba, taita kajerasi kuti mukomana uyu akafamba nemi ende mukamubvisa pano. Makaguma here naEnoki? Hapana wamungabvisawo here pano agotsvagwa nemedia, vagomutsvaga vagomushayiwa, vagomutsvaga even mumakomo vachiita nendege dzichitendera dzomushayiwa, achinzi a missing man or a missing woman. Abude pamaTV hatisi kumuona, but mai vacho nemudzimai kana nemusikana wake kana mukomana wake angaida kuchata naye ogotaura kuti akaenda kudenga. Mwari, tinokumbirawo kufamba nemi. Taneta kufamba nevanhu, vanhu vatafamba navo vamwe vacho havamiri pazvokwadi baba. Toda kufamba nemi. Bvumaiwo changamire kufamba nesu nhasi. Kana mafamba nesu, hatigari pano, muchatifambisa mumazambara, tichitsika ndarama. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Mighty famene wiseza kaita Enoki mubateru ruoko rwangu titaurire nemi kana nzira yoshaikwa ndivunei ndifambe nemi handingambo fambi ndega dutu kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa wanodiedza ese aya matambudzo tenzipfumai ndifambe nemi kuti mandipazororo zvepasi zvezvinowanando ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikoda karandi wone Zioni tenzi pfumai ndifambe nemi kuti mandipazororo zvepasi zvinowanando ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikoda dakarati